Kwazai changamire. Vanake ndisviko kwamuri kudai kutsvaga kuvhenekwawo nekuchengetedzwawo matinogara umu. Mirai zvenyu kutaura. Mirai zvenyu kutaura. Ndinoringira ndoga. Sekuru vanotarisa voona vega. Iri mirai zvenyu. Ndikaira madzudzo. Ndilo. Nhaka kufamba matambudziko. Hakuna anobva mukati memusha wake asina matambudziko ipa. Ndilo sekuru. Zvino basa remboni rangu ndo randinofanira kuringira. Nditombovadeidzai vanotsvaka ivavo. Hanzi kana vachibuda havo vanodzova vaitombovandanai vauye. Mazavira ndinomada. Madzisavira anodiwa mukati medare. Tinotambira. Vanotambirwa fani. Asi hatizongotambira zvese zvese. Asi hatitambire zvese zvese. Totambira madzisavira chaiwo chaiwo. Maoko enyu changamire. Aiwa. Kutsvene. Ah, ndakatomirira ka kuti dziva anditambidze changu ka. Oh. Eh, eh ka. Eh, titambidzei ka. Ah. Nhasi vanonwa. Eh, chinenge chichi chakaendawo kuti chichipa muroora wavo. Handiti Eh, tinoda kutanga iyoyo mavave achangamira. Asi dziva kare akakawana mubvunzo. Eh. Vakakawanepi kachikarira? Kwava kungoti zuva rega rega Eh. unomudirira nemamba. Eh. Eh, sekuru. Eh. Zvakaoma. Dzakadini mwe? Madzisi yavo dzakadini mwe? Ah, tadzisiya dzakarara isu. Dzakarara. Eh, takati regai timbotekaira mumasango. Usiku utema. Eh, usiku utema. Ivo chavo kuzongomuka vachingoti matiigirei. Zvakaoma. Mauya nei baba? Mauya nei baba? Kubva kumba kubva kwamasango. Kubva kumasango. Eh. Kubva mumatundu zvenyu. Eh. Mutupo ndiwanani zviya? Mutupo ndivanani tichitangira pamuri hombarume. Ndoitwa nzara mbuya shava. Nzara mbuya shava. Imi mutupo ndiyani? Ndiwo mutupo wemaminimini manje. Shiri. Akaita nzara mbuya. Shiri. Hungwe. Nzou. Muri vazukuru vakapiwa mutupo. Samanyanga nzou. Ndachiura. Tenda usiku. Handinotenda nekupinda kwamaita mukati medare rino. Ndera shumba. Sekuru vanoera Ivo shumba. vambuti Nzara mbuya. nzara mbuya. Shava. Shava. Eh, iyi ndoera shumba. Ndonzi ganda chikadzvira matundu. Shumba ganda chirara. Anoganda. Ganda chikadzvira Ganda matundu. chikara. Ndiani anomira kana ndapinda mumasango? Aiwa tinorinzwa shumba. Tinongodzvara katirimo. Mese munopinda kutiza. Aiwa tinorinzwa shumba. Kutiza. Avanzara ambuya ava ndivanana. Mhofu yemukono. Chakuudza mbai mbai. Handichakurevedza ndichataura nemi zvenyu. Aiwa, Vapfupi ndinotenda. kutevera. Ndinoritenda. Ichi chawe. Mudzimai mukuru iharanga huru iyi. Iharanga huru. Eh. Yeah. Ngatitangire pamatare. Vazukuru, mhinduro dzamunoziva hongu dzamusingazive kwete. Zvamune mabvunzo mopindura. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Makambotsika mumatare ndizvo ka? Kuti pano. Ah, matare ekumadzichechi. Matare ekumadzichechi. Eh. Iko kumba kwakazara mishonga. Iko kumba kwakazara nechivanhu. Ah, unenge usina. Kwawabva nhasi. Saka matare emadzichechi aya baba. Aiwa. Tinoda kuti titi ba ba tichinja tichinja. Haasi matare emadzichechi ba. Iwe wacho pachako kwete matare emadzichechi. Iwe ndiwandi kutaura naye. Ndochokwadi. Handizvo. Zvino ukandiudza kuti matare emadzichechi hauri kunditsanangurira pano abva kuri matare emadzichechi. Iwe mbondipota mbondipa fodya uina ndisvutewo. Imi Shumba hamuna kumbobvirawo matiti oyi vazukuru. Aa, ingondipa yako yauinayo nditange nakusvuta ndokuponga yangu. Handi matare mugamuchidzana. Eka asi mudare ndimenyu Ingondipa kaShumba. utanga wandipa yako ndokupo. Ndipi? Mashorai. Ya. Ndozvandinoita izvozvo. Iwe. Yangu iyi. Yako newe. Sa. Ndoisa. Ndipe. Ndisvute. Ndomabudisira atinoita nyoka dzevanhu ivaya. Wazviona? Ndomabudisira atinoita zvinhu zvevanhu ivaya. Ndizvozvo. Ndakagara Eh. uchitaura kuti kwai ndienda kuchechi Aiwa. une nheke kumba kune machira wotanga wandiudza kuti zvakati zvakati Maudzwa matare utsanini matare ekuchechi yakati isute zvedu yehondo Isutei Shumba. ziwa Tateguru. Robert Changamire. pamwe muzero Eh. manga muchiziva kuti vane nhekwe Ah. vachikuudzai kuti vanonamata Aya, hatina zvedu kunyanya kurukura baba asi ndangonzwa munhu webute ndikangoti aiwa ko bute rine chiturikwa here changamire? Eh. harina haro Harina eh. Eh, handiti ndochivanhu Ndochivanhu chaicho. ndochivanhu chedu Ende tanga tichiuya kumatare katikati aiwa zvakanaka midzimu pa yaita asi se mhinduro yaandipa pekutanga wainzwa oye kuti hatisati tinongoenda kumadzichechi matare ekumadzichechi ayo ndainzwa. Azvichida irikai changamire iri rinotengeswa kana pamugwagwa apa. Iwe yamwa Eh. chinhu chandakabata ichi Changamire. chiro zvikanzi ndiwe Eh. chiro zvikanzi pwere Iwe hakuna munhu bute rinotsvakwa munzira asi hakuna munhu anozoita ichi manje ichi Tinotenda. Ichi chinenge chatova nematare acho Alright. sematangire ematangire andataura kuti makambopinda mumatare kwete pano hanzi takaenda kumatare emadzichichi sekuru chete. Alright. Aiwa iwe kumba kwauri kutobva iwe iwe wacho kumba kwauri kutobva Eh. kutori nematare atoriko Alright. ekumusha kwake Eh. nemafuko ariko Oh. nezvombo zvake zviriko ikoko kumba kwaabva. Alright. Saka pandazongoti badzi ndingomuratidza kuti ndinoreva rokwadi ndikati a chindipa uya Ii. Alright. Aiwa kana munhu munhu haangongoiiti futi kai. Ndikandisvuta pasi akatonga matare kuchechi kuenda kuchechi kwanoenda kuchechi kwanoenda unamata ndichima Kunobatsirwa. sanzi madzibaba kudai munhu Vanenge vachinobatsirwa ka changamire. Eh. Chiro chinobatsirwa chaivo vangangobata musoro kudai vanongoti aiwa imi hati kubata musoro imi ewo chiregai ndikupei yangu manje. Ndotenda. Mukuti maisa mukuda nemhiko imwe here tisina kuiona. Uyai tikupei zvedu yedu. Pindirai ba. Aiwa garai henyu. Maisa makumbo uno. Oh, Eh. Garai henyu. Sai makumboona ziva. No. Ah, svibirai henyu baba. Ah, tandavarai zvinhu. ah, ini ndokudza Handiti yangu maita zvokuyenyu maita zvokundipa. Svibirai henyu. Sakuenderai kapa muende. Svibirai henyu padyo apa. Ndada zvokusvutisai. Svibirai nechipadyo apa. Oh. Asina kuziva kuti Pamusoro. Shigara yenya namine mune mukudai patakuisirai mumaoko. Iri kuita sei mbuya Daupe? Aiwa ndainzwa. Ndainzwa. Muri kuzvitirei iyi yakapora kudai? Ah, unenge usingazivi zvinenge zvichiitika kuti ipore. Unenge uchiti ndizvo. Tinoda kavhozha inoti tikati svutei yoti ga. Ndizvo zvoita. Handizvo. Mumbarume une madzimai mangani? Ndandine maviri. Izvi zvazana. Ndauya nawo aya. Asi zvino ndine imwe chete. Ya. Yanditange matare emusha wako muzukuru. Urinzwa changamire. Kubva pawakatanga kuberekwa uchisvika nhasi. Mukati medzinza rako maitwa chivanhu. Chivanhu ndokunopotera pagere pauri baba. Marinzwi remuzukuru. Ndiri kurinzwa. Kwete, kwana sekuru dzinza rako iwewe richitangwa iwewe raitwa rechivanhu. Chivanhu ndokuuya ndokupotera pauri iwewe. Wakambozvinzwa here kana kuti kwete? Ah, chivanhu ndoziziva chaiitwa. Eh. Chaiitwa asi kupotera ndokwandasikazivi kuti chakapotera pandiri. Aha, ndiri kuti kana ndichiti kupotera pauri ndizvo Eh. iyi mhepo yanga uinaye handizvo uku kuzviwa kwauri kuita uku kumba kwawatosiya kune mafuko ndo zvandiri kuti kupotera. Ndorinzwa changamire. Zviri kureva kuti uri mupotedzwa wechikaranga. Mapanzwisisa here wambara? Ndapanzwisisa. Zvino ukada kudzungaira wakuita Ah, unongoita kuti unzwisise. Yeah. Eh, ndikasanzwisisa Ndichibva ipapo upenyu hwako hwese hwaunorarama mukati medzinza rako ukati ubate pfuma mukati memaoko ako unoibata asi haina nguva inenge yatsakatika chaita chekuti umisikidza kuti yaita chakati hapana. Chokwadi. Nhasi kuti ugadzirise kuti wawirirana nemunhu chinhu chawafunga kuti iwe nhasi ndo chandida kuita mukati mekurarama mangwanani kuchinjira agokusema. Asi chinhu ichocho chaifanira kunge chichichengeta mhuri pamusha. Chokwadi ichocho. Anochinja akanaka nekoko. Ungariudzwa rekuti ugadzirise zvinhu zvigere pauri. Ukanzi ubike mhamba wakamirire kuibika yematanda. Ndizvo zviri zviri kundidziwaidza izvi. Amunoreva. Uri kudzungaira. Chokwadi. Kana wakutaika njere muzukuru, uchaziva kuti uri kuenda kupi uchibvepi. Wanzwa? Ndinotenda. Mukadzi uyu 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 akagara apa uyu. Maoko ake akachena uyu mukadzi akagara apo. Haabatire gwenzi mukati memanjeke ake mukadzi akagara apo. Uyu. Mune here ikwe? Era shiri. Munopumirwa ikwe? Handizivi. Mai mai bata regwenzi ingadai ndisina kubata ikerekere ipapa. Adai mandibata. Anobata regwenzi ani ndiwo vaviri here vari papa? Kuyi munobata regwenzi ripi? Hapana. Kopa matara yamapinda baba. Ndipindure zvenyu. Sununguka muzukuru, sununguka. Sununguka. Ava ndo vari kunditi ndiri kuvaroya. Iwewe mani. Naiwe washaya varoyi. Kumusha wako kune varoyi. Kumusha wako kune varoyi. Hongu une zvaunoringidza mukati memusha wako. Pamba pako une zvaunoringidza. Mukowa wako une zvaunoringidza. Zvinoitwa mamini mini pakati pemusha wako unogara iwe. Kuwanzwa. Ende dai wanga utori wagona hako wauya. Uri mumwe munhu ndibvunze sekuru zviri kufamba sei. Nyatsondijekesera kuti zviri kufamba sei zviri kubva nekupi. Mashura andinoona mukati memusha wangu ari kufamba sei. Iyo mhepo igere pauri haifembedze. Inofanira kukamba hwema. Ndiro changamire. Mhepo kana iri pamusha inokamba hwema. Handizvo Kuti zvose. hwema hwangu huri kubva nekupi hwo hwakadai uhu. Handizvo. Mhepo kana iri pamusha inokamba hwema. Semakambiro atinoita varoyi. Semakambiro ekuti anamuitira kuti ndipe fuhenu. Huro huro ingadai nditomukamba kuti ndiipe futi ipapo. Vanhu vese vachiona. Ndoo zvinoita mhepo kunyepa here muchimbi? Chokwadi. Mhepo inokamba hwema. Kuti inzwisise kuti pamusha handizvo. Iwe uri chinyi chako? Handina kunzwa. Muri chii chavo? Murume wangu ini. Hey. Ash. Ndandisa ndaseka nhasi. Ndatotanga. Ya. Ko ichi chako ichi? Mukadzi wandakaita naye vana. Ya. Saka mazobatana sei kuuya nhasi apa? Ndini ndavabatanidza changamire. Idare. Une musikanzwa iwe. Ndiwo anonzi musikanzwa. Wabatanidza vanhu ava vese. Eh, changamire pane kusagara zvakanaka ndopandakati aiwa izvi hazvinetse regai tifambe tipinde mumatare pamboitwa rimwe ziso rechi rinoona zvatisingaoni ndosaka maona vakabvumawo kuti chi tiuye navo pano. Ah, magona asi zvimwe zvinhu zvinogona kugadzirika. Nhai Womba. Changamire. Wati uyu mukadzi wakaita naye mwana. Vana. Uyu ari koko uyu ndiwo wako. Ndiye wangu. Muri kugara kupi? Ndinaye zvino. Muri kugara kupi mese makadai? Tiri kugara pamba pamwe chete. Ha? Tiri kugara pamba pamwe chete. Muri kugara sei? Uyu ane marumu aanoshandisa, uyu ane marumu aanoshandisa neni. Uyu ane makamura aanoshandisa sekuru. Ava vane makamura avanoshandisa nababa. Saka haumboitiwo here imbwa dzekumboti Ah, kwete. Munongogara makadaro chete. Eh, chete. Nhai amai, munonzwawo sei? Handinonzwa Muri kurwadziwa nei? Ma? Muri kurwadziwa nei? Nezviri zvichiitika. Zvei? Kumba kwacho ikoko. Zvii? Zvange vachindiitira ivo. Ani? Ivava vachava. Ivava vachava ndiwani? Ma, iye murume wangu wacho. Ane achiita sei? Anga achinzi ndiri kumu iye anoisa zvaanoisa apedza kuisa zvaanoisa anobva ati iwo ndowaisa. Ah. Ambuya, munonzwa sei muchigara pamba zuva nezuva pekuti muri kuona kuti muridzi aimbogara nemukadzi aripo zuva nezuva? Munonzwa sei mwoyo menyu? Tida kumbonzwa kuvanhukadzi kuti vanonzwawo sei. Dare rakanaka. Dare rakanaka chaizvo, tiri kutandara. Ine mbuya ndinongonzwa. Mbuya, haa kana murume wako haana akatongera ko. Ndonzwa chiti kuchembere ndanda kuto. Ndisekuru. Imi kandi mambo. Ndimi machembere. Ndimana mbuya. Alright. Aiwa ine sekuru ndonzwa kubatikana nemararamiro atiri kuita mukati memba. Mukurarama sei? Tiri kurarama zvekudhonzerana, kufungirana, kudii. Senini handizvifariri. Ndidi kunyepa. Handitozvifariri. Ndofarira Unenge kurarama. muchidhonzerana chirudzi. Ari kudhonzerana nemumwe ndiyana? Ivo vari tu ava vanenge vachiitirana zvavanenge vachiitirana. Saka ndinotombosvika nguva yekubvunza kuti ko imi muri kudai so muri kuzviitirei ko kungokunda miedzo mongozvigadzirisa tione kuti kana kuti munhu anozvidzokorora here kana kuti zvinozodai so here futi. Asi unoona vachitora kana kuti pane musi wandakasvika vatsvaira mushonga kusaidi kwangu ini ndini ndakatanga kusvika ndikati ko izvi zvazoita sei zvikanzi ah, ndaona zvakazara paseji yese saka ndatsvaira panhikene ndatsvaira pangu ini ndikati ko madii kungotsvaira pese zvikanzi nemumba mama makazara ndikati ko ini ndozoziva sei dai wanga uri mumwe waregedza kutsvaira ndazvionawo kana kuti dai tangu wangotsvaira pese uzongotaura iri chi kwete kuti ndiri kubva kubasa ndozoona zvadai so handizogutsikana handimuona saka pese pandobva kubasa ndosvika pane tunyaya nyaya so saka ini zvinondibata nokuti nenda kuswera ndaneta ndodzoka pamusoroi zviri kukurwadzai asi mubvunzo wangu uri pakuti pamakatouya kuzonyatsogara pamba apa makatosununguka chaizvo chaizvo Ndinotenda nemubvunzo wenyu. Pandakauya kunogara pamba apa ndakauya kunogara ndichitiwo inini ndini ndaitobvisa mari nababa ava nokuti kuvaka imba takatovaka tichiti tiri kutanga kuvaka iyi tozotenga imwe futi tovaka handiti saka ndakatosununga nokuti oh. baba ava havasi handisi munyowani wokuti ndauya kunogara totori nemwana akatoroorwa nababa ava handiti vaine mukadzi uyu Maita henyu mhuri. Ehe. Tinotori nemwana akatoroorwa baba ava neni. Hausiro kuti tikugara tiri tiri vadiki kana kuti tatorana mai manje. Eh. Sekuru. Tatone nguva. Matova nenguva. Tatone Saka ranga nguva. riri barika. Ndizvo. Ehe, ndozvavataura vachiti ndire vakadzi two. Vaviri. Eh, vaviri. Oh, saka imi mai mainini maivaziva kare. Andakazovaziva 2021 pavakauya. Makore mana apfuura. Makore mana apfuura. Asi vari kuti vatone mwana akawanikwa. Akawanikwa. Pamusoro sekuru. Ndingakunhingirekinei. Aiwa taura Eh. henyu. Ah, ndozuva racho. Ndizvozvo. Ndozuva racho kairo. Hanzi wakataura chokwadi achipunza ukama handiti munhu akataura chokwadi unoita sei unobatsirika saka ivo ndinofarira kuti vataure chokwadi vajekese pamberi pevanhu handiti vakagona kutaura chokwadi ka ndofunga zvinhu zvinobatsirika Vamwe vari kutadza kuti amimi hanzi taurai chokwadi zvinhu. Ai, ndakazovaziva pavakatouya vakadungamidzana vachiuya nokuti ava vakambobva pamba kwe 7 years Makore vachizobva manomwe. Eh. vachibva vazodzoka Ndokuzodzoka. nemukadzi wangu anaye. Ndakatowana vatongovapo ndichibva kubasa. Kana vakanga vachidananawo kare vaidanana but ndandisingadi ndandisingazvizivi. Ndishore zvakare ndiri kuda kubvunza kuti ko mwana paaiuya kuholiday aienda kumba kwaani? Aenda kumba kwaani? Iwo kuroorwa wacho. Ehe, chiri chidikisa chakumboenda futi kana kuchikoro kana siri kukanganisa achitoendozonoenda unotanga grade 1. Achienda kutanga. Munin'ina wake akatouya nemabhuku negrosari anga atengerwa nababa vake. Kana mwana akudzokera kuna mai vake ngaatakure chi mutengere zvakati zvakati anga aenda kumba kwaani? Murume aye kuti pamwana panouya. Mwana uyu akauya akawani but amai vake ndandisingavazivi. Ainzi mwana waani? Ma? Ainzi mwana waani? Ainzi mwana wamai Panashe. Mai Panashe ndiani? Ndivava. Ainzi mwana wavo. But ivo mai vacho ndandisati Oh, ndavaona. asi Ndakazovaziva. murume anga asingati mwana wangu here? Aiti mwana wangu. Ndizvotaura. Changamire, ndingambokugamhaiwo here kuti munzwisise nhau iyi mugone kufamba zvakanaka. Mukadzi uyu ari kurudyi kwangu, kurutivi rwangu rwerudyi urwu, nouyo ari kuruboshwe rwangu. Vakadzi ava ndakadanana navo nguva imwe chete, asi akatanga kuuya ndeuyu, ndiye ane mwana wekutanga. Akazouya kechipiri ndeuyu ane mwana wenhamba 2 yangu. Ava vakadzi ava vari vaviri vese ava ndakavawana kumusika kuMbare uko mandaishanda. Vari vaviri vaizivana, uyu achitoti akabva kumusha anouya pamusika weuyuyu. Aitanga atosvika ipapo oitirwa zvaanoitirwa neuyu, achipuhwa mauniform, zvese achiitirwa ipapo, achifamba achiinda kumba kwake, ouya kumba uko ouya achizotaura kuti ava vandiita zvakati, achivanyepera zvese kusvika zvisvike paipapapa. Pamakore manomwe aari kutaura aya kuti hanzi ndakava ndisiri pamba, inhau yekuvhingaidzwa naye tiri pamba, ndobva andiita zvandakaita chibva ndasuduruka inini ndichiti ndirapwe, asi ndairapwa ndichigara neuyu tatobva pamba. Kuti ndobva akuita zvawakaita uyu mukadzi uyu pamushonga muchenese mbomusiya, chakuudzai kuti zvinofamba sei. Ndinoritenda. Ndipfuurirai mberi. Saka ndagara neuyu uyu kwemakore manomwe aari kutaura uyu. Ndanani inini ndakapuwa simba rekunzi ndakangoti ndakarara chibva ndanzi chienda kunhomba yako yatakakupa, ndobva ndaenda ndichitozeza kupaenda nekuti ndaiti ndikaendapo ndichiti regai ndimbonoona kumba, ndainosvika ipo ndoiswa njema, ndotoenda kumapurisa, ndotoendeswa kumakotsi, ndodzoka. Saka ndaitya kupaenda kumatare edzimhosva emuno muguta, saka ndaida kutotya kupaenda kuti ndikangonosvikapo bedzi ndinongodaidzirwa mapurisa ndouya ndosungwa. Dzimare ndazowa nani? Ndaishedzerwa naye mukadzi iyeyu. Kuti waita sei? Achingondiparira mhosva kuti akandirova, asi ndanosvika kumatare edzimhosva kuya kuya inochinjwa yotopuhwa imwe mhosva yandakupuhwa, ndikada kuiramba ndotonzi wasukwa ndoenda kumajeri. Akakawandisa kandakaitwa izvozvo dzimare ndazosumuka kuenda nemukadzi wangu uyu takuti takuenda pamba semaudzirwo andandaitwa ndomasvikiro andakaita ini pamba ndichibva ndagara ipapo anga aine vanhu vake vanga akaisa pamba ipapo vaigara navo ndikatanga kurwisana navo vanhu ava eh, vese vakaungana vachitotumana vamwe vachona vachitumwa kunzi varove uyu vakamurova ndakangonyarara ini ndikangoda kungoti ndimubvunze zvakati aibva amhanya kumapurisa unondiripotera kuti andirova kumapurisa uku onomhan'ara kuti andirova ini ndongonyarara ndoenda kumapurisa kuya woita zvavanoda neni ndonodzimara ndazoenda kujeri ndichingodaro kusvika pari nhasi tizosvika panapa ndomararamiro andiri kuita nanhasi nanhasi uri kusungiswa here ndiri kusungiswa kuti waita sei pasina zvandinee ndaita kuti ndizive kuti mhosva dzandiri kuita kwaari inhau yekuti iye Chandinogona kuti ane zvaanenge achiita inhau yekuti uyu munhu pamakore manomwe iwaya aari kutaura ndaane two years ndaane makore maviri ndisipo pamba ndachangobva pamba ndichigona kuti ndipone nekurwara kwandaiita akabva aita mwana asiri wangu mwana asiri wangu uyu ndichibva ndatora umwe munin'ina wangu ndichibva taenda ikoko aine kacheche achimuisa pamakumbo ndikanosvika pamba ipapo e, patona baba vake nyakumubereka vachigara ipapo vaitonzi vaane gore varipo ini ndasikazvizive ndobva ndadi ndamupa gupuro nemunin'ina ne wangu uyu nemadzisahwira mamwe anogara atinogarisana nawo andakadaidza ndikamupa ndikati hausiri mukadzi wangu baba wacho ndikati waudza kuti uyu haasiri mukadzi wangu mubvunzei kuti mwana wainaye ndiwaani akati aiwa mwana uyu haasi wepano Asi izvozvo zvese izvo ari kuzviramba kuti handina mwana aripo, handina mwana ini, inini handina mwana, mwana wemunin'ina wangu. Asi mwana iyeye anotozikanwa kana nekudunhu rangu inini, mudzinza rangu anozikanwa neiyo nyika yatigere yacho naiyo iyi kudunhu kwatigere uku muguta munomu vanozviziva vese kuti ane mwana asiri wemurume uyu saka ndo magariro andiri kuita nokuti ini handichazivo chaari kunyanyawo kunge achitembawo chaari kuvimba nacho paari kuti hauna zvaunondiita saka ini ndakangogarawo ndakangonyarara ndikati aiwa tichangoonawo kwazviri kuenda nokuti inini handingati kana ari asiri muroyi asika usiri muroyi tsvina idzi dzawaitawo mumusha mevanhu chibvuma aiwa ndizvozvo naye ambuya tsvina dziri kutaurwa idzi munodzizivawo idzi idzi dzemwana ari kutaurwa hmm? Vana vese vamuinavo ndive murume mm. vese eh. Vese vakakwana eh. Ende munonakidza naye eh? Vese ndive murume zvekuti vakauya apa vagara apa mbuya zvimwe zvinhu zviri kudiwa pano mhm. musazvikanganwa chokwadi chokwadi manyepo manyepo mhm. naika ndo chinhu chiri kudiwa papi pano pano hamuna kusvikirwa here nemurume makagara nemumwe murume muchigarisana hanzi hamuna here kumbosvikirwa nemumwe murume mune mumwe murume muchigarisana zvakanaka zvakanaka tapanzwa pakareva asi zvadaro Vakuru vanotaura kuti chisingaperi chinodyayo chinoshuva chinosvika maninji mm. chinhu chese matangira achakaita ndomaperero achinodi zvadaro ambuya imimi hamusi muroyi mm. hamuna shavi rekudini rekuroya handizvo mm. asiwo kumhanya mhanyawo muchifambirawo murume wenyu makambotiwo mhanyiwo muchifambira chinyi murume kune vanhu vakaita sesu isusu kana ndichiti kune vanhu vakaita sesu isusu ndiri kutaura kuti hamuna henyu kusvika pano eh. pana hamuna kusvika panapa asi makasvika kune mamwe matare akafanana neana ndozvandikuedza kutaura hongu kana kwete hanzi hongu vachimhanyirawo murume wavo hmm. vachibata batwa huri mishonga yavo yekuti murumewo pamwe angadzuko kwavari mazvinzwa ani mazinzwa chandaramba ndechehuroyi pano Asi chandakabata pano ndechekuti vakafamba kumatare kwavaienda kana kunganga kwavaienda kunotorawo mishonga yekumhanyira mhanyira murume kuti anga auyewo kwandiri. Ndozvavakaita amai ava. Ngavazvirambire vega. Havazvinzwa Robert. Ndokwanzwa. Ava. Ndo mishonga inenge ichionekwa zvayo. Ah, vari apa. Asi muromo wandaramba ndewekuti huroyi. Mazvinzwa? Ndewekuti huroyi. Iwo wandaura. Makafamba famba mukamhanyirawo kuti murume zvimwe panga angapindiwa mumba yenyu. Hongu kana kwete? Ndizvo zvavakaita amai ava. Saka iyoyo iyoyo makwenzi wayo ngatiti vakanopiwa vakafamba vakoma sekutaura kwavaita. Akashata here? Akanga ari ekuti imba imire here? Chakamira ndiri kukumbira kuti ipapo pajeke murume nemudzimai. Ndichiri kuinda hangu nenzira yangu. Okay, all right. Ndichiri kupfura. All right. Wanditi unoziva kuti kana ndakutanga kutokonya zvinhu zvangu ndakutoenda kumberi. Tinotenda. Ndinotokonya kai. Tinotenda. Eh. Ndinotokonya. Ndava nekuti chinhu chandatanga kuramba ndechekuti muroyi. Izvi rinonzi muroyi. Aiwa. Asi zvimwe zvese hazvo aiwa. Ndinotevedza ndima dzangu ndinofemba ndega. Ndichiinda. Iroro changamire ndinotiterera ndinorinzwa. Chokwadi. Ngoda kutsigira kuti ini handina kumbobvira ndakamutaura kuti muroyi kubva. Iye ndiye akutaura kuti ari Izwi iroro unotaura mai manje apa. Ai ndiye Tine ataura. zvaaindiita ndikazodai nezvaaindiita ndikazodai aiwa mira ndifembe. Ndipe nguva dzekuti ndifembe. Vatsanangura ipapo mukoma pamuri kuti nezvaakanga andiita ndikaenda kunorapwa. Nyatsopati kana musingati muroyi. Ipapo ndinoti ndizvozvo zvekuti aida kunditi ndiite zvaanoda iye saka handingati muroyi nokuti dai akandiroya zvekundiuraya ndaiti a ah. Mukoma we inini Robert ndakagara panapa eh. Chikonzero chaita kuti ndikusumudzei imimi nemudzimai wenyu kupomhana uroyi handingakusumudzei nemudzimai wenyu nenyaya yemupfuwira tinoti pajeki ipapa aiwa ndarinzwisisa iro ah, mirai mirai hatina kuwirirana here kuti ngatifambei nekuda kwekupomhana uroyi aiwa ndinotenda hatina kuwirirana kuti isu takawirirana here kuti tifambe nekuti muri kupfuwirwa ah, ah. Handisika. Ndatenda hangu ipapo. Ah, ndikishuwa shuwa ndingafambire mupfuwira nekuti dziva vapfuwirwa nemukadzi wavo. Ndopisa mafuta edzimota kuya. Ah. Aiwa iroro rajeka. All right. Rajeka. Saka sira ini basa. Eh. Aiwa tarisiya tinorisiya tagara taritambidza kwamuri chakamira. Sezvo ndanga ndichiringidza zvangu ndichiona. Eh. Shoko rehuroyi rekuti huroyi hwakafanana nekuti munhu anogona kumuka usiku. Mumwe anodii? Saka munotipa nguva yekufemba kuti tinzwisise kuti huroyi huri kutangira papi, huri kuinda kupi, tosvika pamagumo kuti go hai ndo zvandinoda zveizvo. Ini ndichideedzerwa mudzinza manetswa zvinonzi sekuru fembai mutarise kuti chii chiri kunetsa. Ah, babo. Ah, ndozvatiri kutoda izvozvo. Eh. Mukadzi uyu wamuri kuona akapindawo nzvimbo dzakaita sedzen'anga handizvo? Tanga achifambira murume wake kuti adzoke, muri kunzwa? Hwepiri kusvika akufambiraiwo kuti mubude mumba. Techitu kusvika akufamba kuti mubude mumba. Ndipo. Tikuwirirana ita hemeni yakanyatsoti chaizvo chaizvo. Muri kuzvinzwa? Imimi ndimi mama akufambirwa nemukadzi uyu kuti imimi mubve pamusha muende. Ari kuramba here? Muri kurinzwa here? Ndiri kurinzwa. Ari kuramba here? Haasi kuramba. Muri kurinzwa here kumbarume? Aiwa ndiri kurinzwa changamire. Tiri kufamba tiri kuenda. Aichokwadi. Achinobata mishonga yaaibata. Yekukupfuhwira imi kuti munge muchiteerera zvese zvaanenge achitaura kuti mukadzi. Aiwa ka iyo toti mishonga yemudzimba. Asi yaanga akubata kuti iye amai ava vabude mukati mimba ndoyanga yakushata. Ende ndichazosiyana kugadzirisa kuti mugone kuvidzana kuti. Mishonga yanga yakubatwa apa yakashata ndeyekunzi imimi mubva pai? Mumba. Mubude mumba. Kwete munzvimbo. Musiye murume wavo. Musiye murume. Wavo. Wavo. Dzamai guru. Ndizvo. Imwe yanga yakubatiwa. Vakomana, mukadzi uyu haasi muroyi zvake. Zvekuti anomuka usiku. Ndoshoko randaramba iroro pekutanga kuti aiwa musiye zvenyu. Akangodaro. Musiye akaita sei? Akangodaro. Ehe. Imwe midzi yanga yakubata munoziva nedzimwe dzenguva. Inini ndine muromo wekuti pakutanga ndinodzikamisa munhu kuti anyarare ativirire aise nzeve dzake pedyo asafunge hondo dzaabva achidini ini ndofemba hangu ndokuya nzira dzangu nayo ndozvatamuita pakutanga kuti adzikame hake asafunga kusiririsa kana kukirina nhasi kusafara farai iye fara hako tichivirirana tese tiri tiri ukama hapana mutorwa kana takadai so tese tiri vatorwa tiri hama tese eh chawakatadza ndio chaunofanira kubvuma kuti apo wakatadza wakatadza kubatira amai avo mishonga yekuti vabve mumba mavo handizve mumba memurume wako Mapanzwa here? Ndapanzwa. Uchipedza ipapo uri kuona murume akagara apo kana wakamuringidza moyo wako unofungei? Asi kana makamutarisa moyo wenyu unofungei? Kwaari. Dai achifa zvake zvakafanana. Ndatokudairira. Ehe. Ndatokudairira. Dai achidini hake? Achifa zvakafanana. Ndaa nekuti zvakangodini? Zvakafanana. Ndaedza mushonga wekupfuira zvaita sei? Zvaramba. Ndaedza mushonga wekudzinga amaini zvaita sei? Zvaramba. Kwakuchinoti usimu kwakuenda kumusha. Usere. Usaseka. Fara zvangu sekuru. Fara chi. Matare. Tati vakaenda kumusha chete. Vakaenda kumusha. Kumusha ndisati ndaenda ndizvozvo. Kana waenda kumadunhu ekumusha ndoti Kana waenda kunzvimbo dziri kumusha chero mukaenda kwedu kunana Nharira kumusha. Hamusi muHarare. Hauna here muzukuru gwenzi rawakacherera pamusha? Hauna here mushonga wakacherera pamusha muzukuru? Ah, ndina noti wandaka wandaka pandakaenda. Ko ndikasvika ndikautora unoita sei? Ko tikasvika sekuru akautora unoita sei? Akusaziva. Ah, Aiwa. Unosvika kuti ndiwani? Unoti ndiwani? Tikasvika kuutora izvi zvitiri tese muno. Unoti ndiwani? Totongodzokera. Ndichaziva but andipiwa kucherera pasi. Wakapiwa kuita sei? Wakapiwa kudii? Ndakapiwa kugeza. Ko kucherera pasi hauchauziva? Pamukova. Pamusiwo. Pamukova chaipo chaipo. Kuti zvidii? Mbuya. Ndizoziva kuti zvaishanda. Muri kutaura kuti imimi ndikakutorerai gwenzi rangu panapa. Ha uyu ano uyu ndikakupai gwenzi randinopa varoyi vachimwe apa. Sandi munotandadza mukafa. Munofa pano. Tikapinda nhamo chaidzo. Munotandadza mukafa. Mishonga yamakapihwa ambuya. Muri kunzwa? Chiregai ndimboibatanidza yese. Mishonga yamakapihwa imwe yacho haina kujeka. Haina kunaka, haina kujeka. Muri kunzwa? Dzimwe nguva munenge muchiti muri kuda kubatsirikana pane imwe nhau kuti mugadzirise kuti murume anga achidini achidii muchi asi dzimweni dzenguva munozotambiswa nezvimwe zvinhu hamusingazivi kuti zvinozoita sei mangwana. Ende zivai kuti mumusha wamakapinda mune mhepo irimo. Zvakaita serudzi rwemurume wenyu uyu, hamufi uyu makamudyisa agonzwisa, hamufe makamupa chinhu agoteerera, hamufe makamugadzira nezvimwe zvinhu. Ndava nekuti ane mhepo igere paari. Ane mudzimu ugere paari. Iyo wacho amene muchienda munotorera mushonga hakutauri here kuti munhu akadai haagadzirwe. Zvakafanana nehuma yandigere. Unganofamba uya nekagwenzi kako pano kuti kudii? Vasikana chaivo basa vaiva kuzoshanda pano vanga vasingaiti kana mazuva mana. Ndamuti kuendera kuno nenhau yako. Uya kuno nebhegi rako. Kunodai kunovhura nava maive imwe inenge yakanzi kutyisa imwe inenge hi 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 imwe inenge ndiyo munoda kutyisa ani pano. Nhava yese yemutonga iyi muri kuenda nayo kupi? Saka yepano neikwenyu kwamabva iwirirani ba. Endai. Umwe futi achiuya ndi aa kana atori matombo ndinoburitsa manhava dzakadai dzamatombo dzevasikana vebasa vanenge vachiuya pano ndoti aa fambai uya uri munhu dunga munhu ndoratinoda pano kwete kuti uya kare waka nemishonga yekuhisa nemishonga yechinyi neimwe yandotoziva kuti nyambwana dzichai iyo yairi munhu uda kuuya kuzoita sei Ndiani ane zera newe? Ane n'anga yacho yakupa yaitadza kukuudza iwe kuenda kuti haina zera hauna zera nako. Famba endai. Ndo zvawakaitwa iwe mukadzi iwe. Wanzwa? Uyu munhu akadai uyu anoda kutaura batsi. Haabati gwemushonga uyu. Nedzimwe nguva ehe ndiri kuona zvangu muchienda kuchechi. Muri kunzwa? Asi kuchechi kwacho muri kuenda asi kumba uko makasiya mabatawo mishonga isina kunaka. Ndosaka muri kupokana nemurume uyo muri kutadza kunyatsonzwana naye baba. Pamwe dai musina mbobvira mazviita izvozvo ingadai pamwe muchinzwanana. Muri kumuda here murume? Munomuda? Kuti muite vaviri sezvamaiita kare. Muri kumuda hongu, tanzwa kuti muri kumuda murume shava vari kudiwa. Muri kuda here kuti muite vaviri sezvamaingove kare? Muri kuzvida here? Pfugamai apa mumudze mishonga yese yamakabata. Pfugamai muinde paari mutaure mishonga yese yamakabata. Itai izvozvo muchembere. Chimbidzai nguva dziri kupera. Nguva dziri kufamba. Tine vamwe vanhu vanopinda mumatare. Hey, sima. Watarisa. Izvi imatara musoro. Tarisai kumurume wenyu. Uyo akumwira doro pane zvaona iniwo pane zvandaona. Robert usaite ngovo watsinzinya. Ah, ini nhasi ndiri kungoteerera. Tatiri tese. Nhasi ndiri kungoteerera chete. Shuviro yangu ndeyekuti kumba kuite runyararo. Taurai pamusoro yeshava ndakabata rakadai nerakadai muchitaura ndaifunga kuti zvingadai. Imi musa musatye dzenyu mhosva dziri kudzika dzikabva ipapo sekutaura kwaita sekuru dzichauya apa dzikabva apa dzichauya pana saka vamwe vanogona kusanosekerera kana kutsamwirira tichazvingozvinzwochi pamberi papo. Zvimwe hamuchaziva ba. Yeah, zvinova ndakatategura. Taurai zvamunoziva. Muchiombera. Ndakaenda ku Muri kuombera kunani? Pamusoro ishava. Pamusoro ishava. Ndakaenda hangu ku pana ambuya ndichida kuti vadzoke kumba. Ndikapuwa mushonga wandakapuwa wekugeza newekumwaya pachivanze. Hanzi endai munogeza nekumwaya. Ndobva vazoti unodzoka futi. Ndobva ndadzokera vakanondipa futi uyo umwe wakangofanana newe wekugeza futi nekumwaya. Ndobva chimboendai munogara. Saka ndakaona zvisiri kuchinja. Ko wekudzinga amai ava? Handisati ndapedza. Ndobva ndazodzokera ndobva ndadzoka ndobva ndagara. Ndakabva ndazoti apa mukadzi ndarukonzeresa regai ndimbonodi ndidzokere futi ndinobvunza. Ndinoti bho zvikanzi ah regai ndikupewo kuti chi mukadzi wacho aende but imi mune muchigeza nekukusha pai nekukuchitenderera nekukusha pacho pamusiwo pamunobuda napo nekupinda. Ndobva ndangoitawo seizvozvo. Ndobva ndazongoona hapana chiro ndobva ndazongoregedza kudzokera ikoko ndobva ndasiyana nazvo. Saka kuna Shava muri kuti kuna Shava muri kuti ruregerere ikati muri kupupura. Ndiri kukumbira ruregerero. Kumbira ikati chinzwa isati zombodzwa kukumbira kwacho. Ndiwo maombero amunoita kuti Ndoda so ndiregerere zvandakaita zvandakavaitira. Ndo mukadzi wacho ava. Ndapedza hangu. Ruregerero marunzwe Shava. Ah, ndiri kuzvinzwa zvanzi ndakakanganisa regai tiri tokuitira isusu hanzi shava takatadza. Wakabata mushonga wekuti mumwe mukadzi haaendi newekutiwo imimi wacho mudzoke muimba. Eh, ndozvataura. Hanzi zvimwe zvacho ndakanganwa handichaziva. Mazvinzwa. Manzwa here Shava? Aiwa, ndiri kunzwa. Eh. Tichipedza ipapo Shava. Ehe. Kuri kurarama kwedu kwatinenge tichiita mukati mekurarama. Ava vataura zvavo. Nedzimweni dzenguva usavaparirawo mhaka dzavasina kupara. Dzimweni dzenguva havasirivo ka. Ndizvo. Ndinzwa changamire. Eh, dzimweni dzenguva havasirivo ka. Dzimweni dzenguva ndiwe hako urikuda kungoramba uchingoshungurudza mukadzi basi. Ukatsveta dende iri apa wotenderera kuseri uko wodzoka woti dende iri raiswa nani iri ndizvo i Ndikurinzwa. Unozvifambisa sei baba? Hanzi pa zvinhu zvakadai unozvifambisa sei? Unongoita kuti zviitwe sei zvinzi chini? Inini zvandinoita kana riri dende ini chandinoita Anomuisira mutemo. mafembo. Ndapa mufananidzo. Uyu mufana pamusoro yeshawa. Sekuru kuisa agona kumbira vapa. Mufananidzo. Ehe, ndizvo. Asi chifananidzo. Iwewe ndikaenda ndikakuya mishonga yangu ndikaisa apa. Ndotenderera uko. Ndodzoka ndotarisana nemukadzi aripo. Ndinoti ko chii ndiani aisa ichi? Ndiwe ndiani aisa? Ndiani aisa Ndiwe ichi? iwe. Ndiwe uripo. Ndiani ndiwe hakuna mumwe munhu. Ndiwe unozviita. Chii chamunenge muchiita? Ndizvandabvunza. Ah, izvozvo ini handidaro. Unodii? Munoita zvekuita sei? Ini ndinongofamba ne- Usamupa mhosva dzaanenge asina kuita. Dzimwe dzacho musa Mupe dzaaita. Dzimwe dzacho haasiri. Ndopataita kuziva kuti ndiani anenge achimuitira. Ndiani anenge achimuitira hausi kumuziva. Haasiri akagarapo. Haana. Ivo ava ava vane zvavakaitawo. Vanofanira kungopupurawo futi zvavakaitawo futi. Tienderere mberi tibatsirane musha uite zvakanaka. Hatidi ruzha musha wese kuzikanwa chero nevanhu ikuku nekuku musha wese kuti munenge muchiita ruzha pamusha. Ndosaka tatosvika kwamuri. Ruzha. Ini zvandisingazive. Honai kugarisa. Zvinenge zvichiitwa neuyo neuyu uyu. Varipo ava. Ndizvizive. Eh, aripo mukadzi uyu. Nekuti Ndari. inini ndine ndichiti uyu Ah. ndoita naye Ah, zvimwe chete. Varipo. Usamhanya. Aripo. Ndatenda zvangu. Varipo achihoro. Ndacho. Inga wakagara matare masekuru auchaya. Taura iwo kaini. Pamusoro yesekuru. Eh. Achihoro. Inini ndakatarisana nemi sekuru. Eh. Handisina kunyepa. Pagwenzi chairo chairo ka pange rudzi rwedu harubate gwenzi. Handikunyepa. Wakaera chii? Nzou, samanyanga, mukotani. Homwe yangu inotizwa nezvo. Hatibate gwenzi. Asi Unobate. tinorota. Tinorota. Tinoto, ha? Nekukumbira. Nekukumbirira. Ndo zvatinoita. Handibate Waikumbirira gwenzi. kuti kudini? Andikumbirira kuti kudii? Ndaikumbirira pane musi wandakabva kubasa pataona kune mumba makaiswa mushonga takashiya kuti ah, asi kuti mwana apinda apinza mushonga nepama airfence Nepa- asi zvinopinza mhepo. ehe Eh. ah, tava tashiya kuti chii ndikati ah, nzara mbuya zvinhu zvinodii zvinogona kutikwadza ngatiite se ngatigare pasi tiite se titaurire varidzi isu hatina simba simba rinani rine varidzi ngatitaurire zvinhu zvaitwa izvozvi ngazvidzokere kumuridzi kusvika tazobata uyu apinda mumba musi watikashaya Uyu mari. ndiani? Maiguru. Maiguru. Vanonzi uyu. Pamusoro chakabini ndoda kuti ndibate amai mudzimai wakwe. Eh, imi apa makuita dare rinenge changamire vati taurai dzenyu nyaya. Amai veri vataura ndakatonotora mushonga wangu vataura amai Rona vataura ndakatonotora yangu mushonga yavakapupura. Changamire vari kuti imimiwo mune zvenyu zvamakaita here? Kana musina kuna changamire muti handina. Ndinoda kuhamba kukumbirira kwavo kuti vaikumbirira vachi. Ehe, ndobasa ndavatsiura kuti vasakumbirire vachitaura chi kuti zvina mai avo mukati. Kumbirai taurai zvenyu Akataura imimi. zvakati zvakati Ndaisiya zvakati. patambo pasi kukanganisa. Haiwa usikanganisa ndoda. Oh, ndinotenda hangu. Isusu takagara pasi bva takumbirira tichiti zvaiswa izvi ngazvidzokere kuchi Ndiri kutaura pachenyu pamusoro paamai ava. Ndoda ndikubvunza. Haa, inini hangu changamire ndinganyepi. Ini ndinokumbirira kuti chaitwa chese chinzi chiri kuda kuitika kwandiri. Ngachidzokere kumuridzi wacho. Nokuti inini handina bakatwa handina chii asi ndinovimba nani nemi samanyanga nemi nemachembere nokuti ndaitomboendawo kuchechi izvezvi zvakatoramba ndakutoita zvechivanhu zvamuri kuita izvozvo ndotokumbirira ndichitogara pasi ndichitofembawo mafembo iwayo ndichidzoka handina chimwe chandobata ini. Eheya ndiri kubvunza kuti handina kuti munobata mushonga Pamaikumbirirawo pamusoro pemba yenyu maikumbirira kuti kudini? Honai muchembere ndokupai muenzaniso. Iri dunzvi, iri dunzvi. Pamusoro yana Shumba, pamusoro yana Nzou. Ana Samanyanga. Ndini ndiri dunzvi rani rasekuru. Ndinokumbira kuti uyo ari pamusoro pangu adzikirwe pasi pangu. Eh, nditariseiwo ndichiridzeiwo. Honewo raari kubata iri. Inini ndikwanise kuendawo pamusoro pake. Badzi. Ndiro here? Saka zvino mamutindira kuda sei? Andasina kunyatsonzwa. Munotoda mapadza nematende. Matsananguriro manje anosiyana ndimurikuona. Saka unenge ah, acho munoda demo iri nebeso. asi dziwako isusu totozvitarisa hati muri pabarika ah, zvinototarisirwa kutoti a ah, ngaamboita wangu ndega hapana munhu asingadi murume wake ega hakuna munhu wese mm. anotoda wake ega ava vakamhanya mhanyawo handizvo imi mukati haa chivanhu ndaakuchiziva chirega handise mabvi pasi nditaurewo kuti wangu murume uyu ka ndodawo kuti zvidai ava amai ava kundikanganisa manje ngavabvewo pano futi vatsvairike vachienda murume avo usvibe moyo nawo ndakamanzwa ako mazwi vayo musi wawaisuma ndaivepo ako Aiwa anosumika mazwi iwayo. Zvakaoma. Zvisinei, mumbarume. Tiripo mukutandadzana. Chokwadi. Tiripo mukunzwisisana. Tiripo mukugadzirisana. Panhau dzakadai nekunzwanana. Handiti muri kupanzwa? Musha unogara uchiita bope mumbarume. Muri kuzvinzwa here mbuya? Musha unogara uine bope hauna kunaka. Nhaika mukaonawo iye maachihoro venyu apa munin'ina venyu handizvo? Pamwe ndisisi pamwe ndisisi pamakore kuona kwangu ndisisi kana kuti munin'ina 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 handizvo? Barika iri ranga ririko kubva kare hazvisi chikadziko. Chinozovenga kuna asingachidi. Asi sesu zvakatobuda pachena kudai takuedza kugadzirisa zviripo zvacho. Nekuti zvava pachena kaizvo. Zvava pachena hakuna akamboita chehwande ba. Zvava pachena takuchigadzirisa zviripo papi? Ipa. Ndochibvunza kuti baba magutsikana here kuti mukadzi akambobatawo mushonga wamunomupumha huroyi pai? Ndagutsikana. Magutsikana? Mm. Udzai Robert, magutsikana. Antaurirai mukoma Robert kuti magutsikana. Eh, mukoma Robert. Mukoma. Ndagutsikana nekubvuma kwaaita kuti mushonga ndakabata. Wechii? Imwe akanganwa. Mishonga yechii? Yekundida kuti inini ndive ndinouya kwaari. Tinotenda. Asi kwete yekuti muite se mupfuure. Eh. Haasi muroyi. Ndosaka ndamboramba izwi rekuti chini? Asi mushonga anodii hake? Anobata. Anobata. Asi yekukuuraya. Asi mushonga anodii hake? Izvo chero haasi makwapa. Chero ipapa mukangoti peserera panongoti tisekuru komo. Murume adzoke. Ah. Mazviona. Aiwa vanouya pano. Haasi hake. Kumasowe vanonopfugama vachipiwa mutemo. Varume vari kundinetsa mufunge. Ndine vakadzi vanosvika vashanu vachiuya kuno vachinetsana nevarume mudzimba. Kungosvika kumba vanoviga kamishonga yavo iya yandienda vapa kuti ah, iteiwo mudiwo kumba. Kungosvika kumba maiwe sekuru mushonga wabatwa murume atotutisa munhu. Eh. Murume atodai murume atoenda kwamai vako. Murume havasati kusvika vashanu here vacho vashanu. Inenge iri yeko yamunenge muchivapo. Mushonga. Eh, yeko. Ah, tizive kuti kana Eh. Taibata. Handiti Eh. murume anogona kuhura. Eh. Murume anogona kusachengeta mukadzi. Eh. Murume anogona kusagokora kumukadzi. Eh. Kusacheuka mukadzi. Eh. Toti ka ucheukiwe. Alright. Handizvo. Eh. Toti ka udike. Eh. Toti ka kana Usahure. kuna mainini ka Eh. usahura. Eh. Ipapo. Tobva tabata. Imi. Ah. Zvakaoma ka. Zvino varume manje vanenge vakuchifunga kuti mai wee ndapera. Pamwe vasingazivi ndapera. Ava manje vakazokandirwa nyamuparadzi ndopandachitaura paya kuti mushonga wekuti muende maunzwa uchitaura kunzi vekukusha pamba kunzi muende maunzwa unonzi nyamuparadzi. Kana wanga uriwo chaiwo chaiwo apa ndikutoona kuti wanga usiriwo apa siwo uriwo chaiwo chaiwo nyamuparadzi ngadai makaenda kare kare munotokonyana nemurume wenyu zvokuti munotuta nhumbi mukafamba tikatoona tatoisa nyamuparadzi tirisu tikada kuti muite zvekurwa muchiinda tinobva tati mishonga tobva tati mbibi kuita kuti muite zvekunyatsorwa muvavani chaizvo chaizvo muri kuona tikati tisina kuisa mhiripi tinobva takuti mushonga toisa nge tsito netsvina yekitsika nembwa munosemana ipapa hapaite rudo apa zuva nezuva chete hapaite rudo mazvona moenda handifungi kuti vanga vanyatsonyambara chaicho munhu wacho haanyatsotoziva Mbuya havagoni. Ah, ngadai akatoenda kare uyu mukadzi wedu akaenda kare mbuya wacho futi havagoni futi ngadai akaenda kare mukadzi wedu kare wangu inini vandino vanouya pana kuzobvisa ndichivabvisira vanhu vanenge vari mudzimba vakaenda vako ndotoswera ndichimwa doro ndichikwachigwa mavavi chero pasina gwati ngosvika tise kundau ya imbonga yemasese ndikuudzei nyaya iri pano badzi ai makaenda badzi havana kuziva kwekupotera mbuya vanzo kudai makauya kwandiri makadii kundiziva makamhanya kwandiri dai mai vakaenda kare kare vaienda namaiva kudai maienda kare kare muchigara mese pamba imwe chete mutsvaira ruwanze maitsvaira mega muchiinda zvemidzimu yenyu taizozviona makumba kwenyu midzimu yacho futi tainotsika futi negumbo futi totaura kuti mwana wenyu atadza apinda mumba medu pindai handizvo zvino vakabva vanyangadza kurasikira asi zvisinei zvaa zvisingambodi pachikadzi zvinogona kuwanikwa nekuti munenge musingawirirani asi muchiwirirana tingati here pane chakaipa kuti mugare mese makadai zvakanaka achioro neshanje dzenyisa tinokuzivai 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 imimi vana chihoro munoti hamushandise kana gwenzi asi mune shanje Gwenza. Gwenzi havashandisi vanoisa mavhu asi ngiwe shanje katimbodai nacho mukagara mese makadai so murume ari wenyu mese kudai imhosva Inenge isiri hayo mhosva. Inenge isiri mhosva nokuti handisiri ini ndakavatsvaga kana asi nhaiwe mukadzi apupura naiwe mukadzi uchazvidzokorozwa iri zvinhu zvakadai iwe handiti uda kudiwa uda kudiwa nhasi tokudananisa ipano pane kuti ufambe uchinobatira Uchasungisa here murume? Hamusungisi kuenda kumapurisa iye ndiye anenge atotanga. aa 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 Uchasungisa here murume? Achasungisa. Munhu akatanga kuenda kumapurisa ndiye anonzi agona kumhan'ara. Asi ukaenda uri wechitu uri murevi wenhema. Zvichireva kuti imimi renyu dare riri kusimba kusvika pakuendesa murume uyu mumatare edzimhosva. Imi muchagona here kuenda kumapurisa muchimhan'arira murume uyu? Kana pasina chanditadzira handiendi. Ko kana paine chaangotadza? Kana paine chanditadzira munhu anotadza zuva nezuva Munhu anotadza zuva nezuva. anodii kuti zvaakutadzira obva amhanya Uye munhu anotaura mashoko mairi Ah, pazuva. pane mhosva dzinoendeserwa mapurisa ngatiti angaarwa mukadzi eh angaarwa handisi kuti handisi kuti ehe ndichitaura izvi ndoda kukupa muenzaniso wemhosva dzinoita kuti mukadzi aende murume akakubatira demo une kodzero yekuenda kunotsvaka haunomhanya kuti uite se Unomhanya. uchengedza nemutemo murume akakurova imhirizhonga une kodzero yekuita se yekumhanya eh saka izvozvo hatingati kunyange muri murudo kunyange mabatanidzwa murume wozoti takafamba takabatanidzwa saka ndaane kodzero yekukurova haiwa hazvizvo